pauso hwavo kana pamitumbi yavo maonei chaita kuti ndivazive kuburikidza nekutasa kwatatakaita glazi mukomana ndiye atanga kutouya sekudedza kwatanga taudzwa natateguru kuti itai ndokuti mukwanise kuona zvandoda kuti muzive mukuteedzera mukuita ndimo mukutouya atiita semunhu ari kundimhanyira apa atouya apa atanga kutochema wandiziva here tichitonyatsonzwa maungira iwayo kutaura kwake chipanda rakandakatotarisa chipanda tona uindisteni apa atowandiziva here apa tanga kueredza musodzi shungu dzava dzatondibata ndanga takagara parutivi kwemunin'ina wangu chipanda tombuka ndikati naiwe chipanda steni unomuziva ari kudini monaka mwana ari kutobvunza kuti ndakafirei nguva diki zvekare nechepamusoro uya kudira nemuzasi uye nechepamusoro ndikuona ndo pari kubudira kahadzadzi kacho mucheche zvaari futi vana vari kuchema vari kubvunza kuti takafirei pamwe zvida ndindotadza kutoona zvakanaka tikukwasei asekuru zenyama sekuru makadiwo nosiba muzukuru tiripo makadiwo sekuru kwakadi kwako kunobviwa muzukuru wangu kwakanaka sekuru ndinotenda tinotenda aiwa tadzoka zvekare kudare renyu asekuru rakanaka muzukuru wangu tinotenda ndiri kuona mune vazukuru vari muno mudare vari kuuya kekutanga here kana kuti vakambouya asekuru rakanaka muzukuru ravabvunza rakanaka tinotenda kutanga kunditsika mudare rino vazukuru tinotenda aiwa pakanaka nditenderei kuti nditaure navo zvishoma pakanaka tinotenda sekuru vazukuru kwasai sekuru sekuru makadiko ndinosipa vazukuru vakadi kunobviwa vazukuru vangu kwakanaka tinotenda matanga kuuya mese pamwe chete kana kuti pana akambouya ndinotenda ini ndakambouya katiwa kepiri zvangu kusvika padare rasekuru naika katiwa kepiri tinotenda asi vamwe vangu ava ndike kutotanga ichokwadi chakuunzai kwasekuru gudechi chidimbu ndisvike padare rasekuru tsvaga rubatsiro nekuda kwedambudziko rakandiwirawo pamusoro pamai vangu pamusoro paamai ichokwadi amai vari kusimbirwa nei chiri kuitika pana mai vangu vari kusimbirwa nehosha inge vanozarirwa zvakanyanyisa kana kuti kuposora zvakapfurikidza inozopedzisira zvakutoita kuti asvike panguva yekutotakurara kana kufema chaiko unosvika panguva yekuvakurira saka dambudziko iroro toraita kuti ndisvike padare rasekuru zvane nguva yakadii zvichiitika izvi ndichiverenga mwaka uno gore rinokwana kuita rechi4 dambudziko iroro richingofamba mumwaka upi iwo uno nguva iyo imwe nemizhizha womo rine manetsero anoita zvekuti ndakuvimba kuti dzakwana 4 years manje naika saka pamauya paukama hwenyu hwakamira sei ipapa apa matinda amaika ichokwadi ko ava ndamai vangu ava madzimai angu ndaadzimai venyu ichokwadi aiwa tinotenda imimi sekuru gude makavaziya sei chakaita kuti ndizive sekuru gude kubatsirwa kuri kuitawo vamwe vachiyambuka ndozvakazoita kuti ndinyasovimba kuvatsvaka kuti ndizovaziva nhasi kuti vazonge vachindibatsirawo pane wamakamaona here kana kuti mai vaona pachivhitivhiti pachivhitivhiti ipapa paslai media ipapa ipapa muna unotaura kuti muri hama yangu ndimi hama dzangu chaidzi kwete sekuru gude imi ndimi hama dzangu chaidzi tatone ukama handiti atafara kuti tasangana nhasi tinotenda saka zvamauya panapa muri kufara here kusvika panguva yatasvika izvinezvi nemafambiro ari kuita matare ndikufara chose handiti zvakanyanyisa kuti handinaye wacho ndafamba naye kusvika padare rasekuru ari kutozvitaura wega kuti handasi ndatorawo zvakanaka kutovhura zvandine sitova mazuva ese
naika kana vachitodza vanenge muroora wavo achitobvunza unoti ndo vanenge vari padhuze nepadhuze vachitozana navo idzodzo muroora ari kutotsigira kudai kutaura kwavo kuti shuwa ndiri ndakabatika asi ndiri kunyatsotonzwa kuti nhasi undadii ndarara zvakanaka. Tinotendera kai ndipotaurawo navo amai. Amai tiri kuona muri kukosora, muri kushushikana ka? Zvakatanga sei kana muchirangarira imimi? Ndakamutanga nokurudza. Kubva kwakurudza yakagona kutanga kukosora kusingamiri. Zvimukosora nekukosora kusvikana. Kana muchikosora zviya zviya zvinokurwadzai kana kuti kungokosora kungori kwakangofana nemazuva ese, munonzwa sei? Natsotsanangurai zvamunonzwa imi. Ndikosora ndinonzwa kuvhara kwangu. Musati mauya kwasekuru Gude makambofamba here? Maendawo kudzichechi? Kudzichechi kunoprofitwa here kana kuti kunonamatirwa chete? Kunonamatirwa chete. Hakuna kwamakamboendawo kumapositori kunotaurwa tsananguro? Hamunai? Handiti. Right. Baba ndimuri kutungamirira mhuri yenye. Kuuya kwamaita panapa muchiuya nenyaya yedambudziko ramai irori matungamirirwa sei pamatare pane zvamatoita sofa? Pane zvatambofanoita kakutungamira kandanapo nekamwe kamonero kandadii kandaitawo kutungamira zvakanaka pandatisa riri kunyanya nekuti vari kufambawo nini nepesi yavo yekuti ndinyatsozvinzwisisa zviri kuitika. Handiti ichokwadi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Pamauya sekuru vakupai mukana wekukupai here dare kuti zvakakonzerwa nei, kana kuti vakuti endai pagirazi, kana kuti vakuti ite panoitwa zvese sofa zvaitwa ndezvipi? Pari zvino mafambiro andaita nasekuru Gude taenda pagirazi chekutanga pasati handisati ndatopiwa dare racho nekuti ndati ndoda kuti utange waona chiri kukonzera dambudziko mumusha tisati tava nedare ratinogona kutsanangura kana kuti titi tataura zvataurwa natateguru zvakadai usinawo chawaona iwe kubvira kumashure. Tichibva ndapinda pagirazi ndatopinda kusanganisira inini namai nemunin'ina wangu. Tichibva tapinda pagirazi apo tichibva taonerapo katangirawo inini zvikuru sei ndambudzikana neko katangira gonye racho zvikuzosvika pari nhasi kuti ivo vataure kuti vakubatikana kana kuti inini ndisvike pakutaura kuti amai vangu shava vakutambudzika nehosha. Ndatangira kumapeto kwayo ndichitonyatsoona ndega pagirazi kusvikira pamagumo paperera ngano yacho ndakaipfumbata. Ndinoimba kuti kana dare rakuzotsanangura rakutongondipolishira kuitira kuti ndinzwisisewo zvisina kuzobudawo zvimwe zvacho. Asi zvimwe zvabuda handifungi kuti dare rine charinokwanisa kunditsanangurira kupfuura kuona kwandaita. Zvakanaka tinoda tafara kuzvinzwa. Amai maonawo here mukana wekuenda pagirazi? Mune zvamagutsikanawo here nemaonero amaita pagirazi kana kuti mamuchingoona rima chete? Mamuchiona zvishoma. Pane zvimwe zvamaona zvamuchiri kurangarira chii? Pane zviso zvamamuchiziva here pane vabuda pagirazi zvasingabude? Aiwa vanozozvitsanangura. Muroora mapindawo here pagirazi? Hamuna kupinda pagirazi? Maperekedza akaini. Aiwa tinotenda. Muchitarisa pagirazi mimi baba pane zvamaona here zvamunoziva zvisina kusurprise kuti kuizviko sei zvakusurprise kuti inga pari kuto apa ndopaziya uyu ndomuziya kana kuti chii chabuda chamunoziva ipapo? Mifananidzo yese yabuda yandanga ndichitambirana nayo hapana mufananidzo wanditira zvakatoita nzvimbo yandinorarama kana kuti nzvimbo iri kurarama vabereki vangu pari zvino ndo zvizhinji ndanga ndichinyanyosangana nazvo kubvira munzvimbo nevamwe vazondivanzirawo uso hwavo nekuti
atinonimwa zvakasiyana. Vamwe vandivanzira zviso zvandisina kutozoziva kuti auya angavani asi vamwe ndatoziva zviso zvavo zvekuti zvandipashungudza kafurikidza kusvikira nanhasi. Zvakara pane vamwe vamaziva munogona kuzvibata here muchitsitswa nasekuru kuti musazoita hondo, nokuti vanhu vazhinji kana vakaenda pagirasi vanopedzisira vati ndakatokuona iwo. Kuzvibata ndinozvibata nekuti kuti ndizosvika ndimutendeke kuti ndomuroyi wangu ndini ndatova nemhosva. Aiwa saka chandinongovimba ndechekuti ndakungoziva kuti ndiri kurarama ndine mhando yakadai. Nekuti kuti nditosvika ndekuti ndakakuona pagirasi ndomuroyi wangu yatova mhosva kupfuura kutoponiswa kwandanga ndaita. Aiwa zvakanaka, makadaro zvakanaka. Regai ndiende kuna sekuru. Tateguru, ndinotenda nokundipa mukana wokundikurukura nevazukuru venyu. Vari kundizivisa kuti pavasvika kunoku chekutanga mavapa nhaurwa yekuti aiwa zvimwe ndingakuudzei zviri kuitika mumhuri menyu kana kwamunobva, asi ndoda kuti muone mega. Sei mazviita izvozvo tateguru kuti vatange nekuenda pagirasi? Muzukuru wangu rawabvunza rakanaka. Tinotenda. Ndine randaona rikuitika mubango make muzukuru wangu. Saka ini ndikaita rokutaura asina kuona rinoita se ndapotsera kana kuti ndanyepa. Randandichida kuti nditsvene nzere iroro racho raona, asi raona muzukuru wangu ndiro rikudzimba muzukuru kadzo kugarisana kwavakaita musha iwowo kana ini ndauona munzvimbo yaanogara. Aiwa pari kunzikwa tateguru. Zvino chatingada kuziva ndechekuti vazukuru vaona vaziva dambudziko remuzukuru wenyu rinopedzwa sei ane chipfuva chiri kunetsa? Pakanaka. Tinotenda. Vazukuru vangu, tateguru wenyu ari kuripedza dambudziko irori pasina mazuva. Randaona rakaitwa apa akadyiswa nyama yomunhu iri mudumbu make umu. Ndo rakaitiwa uyu. Kubva kuvavengi vemunharaunda ivavo wari kugara naye ipapo panharaunda ipapo ndo pane matare ari kuita kuti muzukuru wangu pavanhu vaona vakaungana vanhu ivavo idare rake ndo dare riri kumudyira vana vake. Hauna kuruona here remutumbi muzukuru yakaenda yakadyiwa? Ndaroona sekuru. Pane hama dzenyu dzakashaya? Ndine kahanzvadzi kangu kanga kari kagotwe kakashaya kuti kakadire ma3 months. Kozoita munin'ina wangu anotedzana nemukomana ipanzi akashaya ari musuma 12 years. Vaishaya sei vana? Chivaibatwa nedenda rei? Uyu mukomana ndakaita accident naye nengoro inini handisina kana kunzwisisa nanhasi. Akazonoshaya kuchipatara asi angaita yellow zvinoita kunge munhu anga atori neurwere hweyellow yawo. Asi tatatoita accident nengoro. Kozoita akadiki kacha akangochema zve 91 kunze kuti ungotanga zvoma 89 dzemanheru izosvika makuseni na6 mana kusisina. Ndo hosha dzavanga vanadzo siri chekuti tine hosha yatakambopepa takati ndo hosha dzavo dzavaisangana nadzo. Apa grass apa hima vaonawo zvekare ndovatanga kutouya chaiko chaiko. Chimiro chamaona ndechipi? Pauso hwavo kana pamitumbi yavo maonei? Chaita kuti ndivazive kuburikidza nekutarisa kwatatakaita glazi mukomana ndiye atanga kutouya sekudedza kwatanga taudzwa natateguru kuti itai ndokuti mukwanise kuona zvandoda kuti muzive mukutedzera mukuita ndimo mukutouya atiita semunhu ari kundimhanyira abva atouya abva atanga kutochema. Wandiziva here tichitonyazonzwa maungira iwayo kutaura kwake chipanda ndakatotarisa chipanda tona uyu ndisiteni
Apatu wandiziva ere apa takakweredza musodzi shungu dzabva dzatondibata ndakagara parutivi kwemunin'ina wangu chibva ndatomubvunza ndikati naiwe Chibati Steni unomuziva ari kudii ona kamwana ari kutobvunza kuti ndakafirei nguva diki zvekare nechepamusoro uya abudira nemuzasi uye nechepamusoro ndikuona ndo pari kubudira kahadzadzi kacho mucheche zvaari futi vana vari kuchema vari kubvunza kuti takafirei pamwe zvida ndinototadza kutoona zvakanaka. Munina wenyu akwanisa kuvaonawo here? Amuonawo akaona achichemawo akatopupura nawo iyoyo futi kuna sekuru muna sekuru nawo yemushakabvu ndikuiona futi yauya ende zvakare inini ndo nawo yandapedza nayo gazi rangu rese kubvira kuvavengi kusvikira kwavari nevashakabvu ndichitopiwa zvazvakaita chaizvo kugara kwatakatoita kunoku ndichitoona kuti mufananidzo wandikutoona ndiwowo chaiwo mutango muri kuona foto kana munhu wacho chaiye zvatakatoita mudare. Imimi makamboenda pagirazi here upenyu hwenyu hwese? Kwete mamusati kakarike kutotanga kupinda mugirazi. Chamadzidza chipa kuona girazi chandadzidza inini pandaona girazi ndechekuti mimwe mifananidzo yatinogona kuita yekutoprofitwa kana kunge uchiudzwa zvausiri kuona chinhu chakatoshata izvimwe zvacho zvionere maererano nemafambiro anenge akaita zvinhu kunyange une nhoroondo kunyange usina kumbira kuziva ubva wava nenhoroondo yechokwadi yekuti haureti kana ndakamboudzwa kuti hauroyi wakaitika kana ndichitoona ndiga ndichiona mufananidzo wemunhu achitouya achiratidza kuti ari kushungurudzika zvira kuti ndo uroyi hwacho unenge wakaitika. Unokwanisa kuona muroyi wako unotokwanisa kutomuona muroyi wangu kuti ndeuyu fanenge ndini ndakutovaziva kuti avaroyi wangu 1 2 3 1 2 3. Asi kana muchisangana nawo mazuva ese vanotaridzika here kuti vanhu vanobvarura magumbezi? Hazvitoratidziki nekuti vamwe vacho kutoya kwandazoita ndichibuda naamai vangu kutoya kuno ndaitova nevamwe vacho pamba pedu pacho takatogara tichitoita nyaya sevanhu kwavo vakatoratidza mudzimai wangu vakatotaura kutoti muri kunyatsona amai venyu ava havana zororo nechikurwa repo vachitoratidza rudo rwekutaura nemukadzi wangu vachitomuti handomunyazona amai ava kutambura cheko cheko havana rugare matogona madii mauya zvekuita kunge vane rudo nekubatikana kwamai vangu nyamba kuita ristori rudo kutouzwa kutoti ndovanokuchidzira. Aiwa tinotenda netsananguro yenyu mukoma. Asekuru ndangati uda kungonzwisisa kuti vazukuru vari kunzwisisa here kufamba kwaita dare nekuona kwavaita. Ndakudzokera kwamuri tateguru. Zvino tsananguro iri kupfuurira mberi ndanda kubatai pamuromo kuti ndinatsonzwisisa vana kuti nyaya yevashakabvu yamataura imimi sekuru vanga vaionawo sei nekuti ipapo papasaririra. Tinosiya zvekare nyaya mukati medare renyu sekuru mutitungamirire. Pakanaka tinotenda nhau iripo ndinoda kuti tateguru ndipedze kuparara kwakaita murimi yakapfumbatiswa makwenzi nasuno makwenzi iwawo ari kumukira amai avo havana zororo amai avo nokuti vana vakabvutwa nechivanhu chakashandiswa ipapo navanhu vabuda mugirazi imomo. Vanhu ivavo vane mhuka futi zvakare dzavaona vazukuru vangu. Mhuka idzodzo ndoda kuti dzizorodzwe mudare ratateguru vazukuru vangu vabate ripei rinobatika. Imhuka rudzidzo dzinoshandiswa basa rei? Ravaona akapupura ega muzukuru iyeyo aona mhuka yakaita sembwa asi chimiro chayo ibere nemhuka yaona zvakare yanga yakaita sekadzi ichiuya kwaari. Handiro muzukuru wangu mhuka idzi uye nevana vakabvutwa zviri kushandiswa sei muchiraramo chemhuri? Uroyi. Ko amai ava vari kuvengerwei? Vasanje rakanaka
kumhuri dzavo. Vane zvavakavatadzirana here kana kuti vakambotukana zvamuri kuonawo mudare? Pakanaka. Riripo nderekuti amai ivava magariro avakaita avane kumwe kunongedzwa futi kuripo. Munzvimbo ipi? Iyo kwavanogara. Saka maona kuti bvuri ravo rakutorewa manzi nevanhu vavari kugara navo. Havasina kuzororava nokuti hondo idzodzi dzenyama iyi haisi nyama yerudzi rwavavo. Amai ava vari kushandiswa pakuti mhuri yavo ipere yese. Mhuri iyi ikatadza kuita muono vachadzoka futi kuna amai vavo vachivapa mhosva asi vasina chavanoziva chavanacho. Parikunzikwa tatekuru, parikunzikwa kundiso randichaita ini nderekuti amai ava vachibva muno mudare ndine gwenzi randakutovapa rokuti vabudise nyama iyoyo vakwanise kuzorodza denda irori rakunoita se rokuzarirwa asi riri ramagadzirwa akanoitwa nemhepo yakaita kuti amai vava ipinde mudumbu. Ndo mhepo yakava rova kuti vakwanise kurutsa denda iroro richigara munyama dzavo. Dai amai ava vasina kurutsa vaiterera mhuri yavo, midzimu yavo yakamira nayo kusvika nayo. Tinotenda. Aiwa, tinotenda parikunzikwa tatekuru. Nyaya yavafambira ndeamai. Ivo vanakomana ivavava nemhuri yake yaainayo hapanawo zviri kushereketwa here? Ndi vamwe vake vakaparara nekuda kwevanhu ivavo. Haazi vajanawo here kana nemunin'ina wake? Iroro chairo randiri kuda kuti sematsikiro avaita mudare rateteguru vakwanise kuzorodza mhuri yese. Ndisiri kurapa badzi urwere uhu asi ndakubata dare remusha wavo ndikwanise kuzorodza matambudziko avo. Vana vakwanise kushavavo. Naika. Aiwa, parikunzikwa tinotenda tatekuru. Mukomana pane zvimwe here zvauda kukumbira kuna sekuru? Handinotinga chose. Chandachida kutokumbira kuna tateguru pamusoro pematambudziko andatanga kuona nekuziva nekuziviswa. Inini ndandichitoda go back to sender. Handina hangu rimwe zambo randachinyanyo kutoshuwira pavanhu vapi nokuti zvazongonakira kuti handigarapo pedyo navo pari zvino. Ndinoimba kuti dai ndaiva pedyo sekugara kwataimboita nekuzoziva kwandaita kuti ndiko kuri kubva nawedzi kusvika padzasvika nhasi, shuwa ndaigona kuparamaka. Saka chandakutongoda ndechekuti inini ndidzosere chinyararire hangu sekuziva kwandadii kwandazviita, ndodzorera ndochengeta mhuri yangu zvakanaka, tochengetwa tiri pamwe chete. Zvisino matambudziko ekuti nhasi tawira mune iri, mangwana tawira mune iri. Vanotiseka futi kuti saka chavangaumhendera kuna tateguru chii kana tisiri kuzosvika mudanho rekuti tinge ndakautira mhuri ipi futi iyoyo. Ndikutokumbira simba rekuti ndiutire mhuri yacho. Aiwa, tinotenda. Asekuru, manzwa chichemo chemuzukuru ka? Hanzi zvinoita here kuti zvatatisundirwa kumhuri yedu zvidzokere kwazvakabva? Ndinotaura kuvazukuru vangu neimwe mhomho yeZimbabwe kuti ngavasununguke. Vazukuru vangu raachema naro rese inini ndichari takura rari kuda iye raona ndicharipedzera pagirazi ipapa ndozorodza. Ndoda kuti mhuri iyi ikwanise kuchengeta nyama dzamhuzha. Naika. Nokuti haanai raakaita, haana raakabata, raakaitwa iroro ridzokere ikoko.
tinotenda. Amai chikumbiro chenyu ndechekuti tiite sekuru vachivhara dare. Ngokumbirawo zvangu sekuru kuti dai pakugona kuzorera pazviri. Ndochikumbiro chandinacho. Dai zvadzokera hazvo ikoko kwazviri kubva. Zvakurwadzai zvakadii pamakore ese amagara muine dambudziko irori? Ko yekushaya vana yekuvana venyu yekudhurwadza. Saka ndinongokumbira sekuru kuti dai vadzorerawo kupi pakare ipo. Zvadzokera kumudzi wazvo. Naika. Mutambudza. Naika. Ikoko kwaari. Aiwa sekuru vati vanokupfumbatai vachakurwirai kuti zviite sekuda kwenyu sekutaura kwamaita. Tateguru, hamino kana mune zvimwe zvamunoda kudzidzisa vazukuru venyu, asi chikumbiro ndo chamatotaura kare kuti aiwa mavapfumbata muchaita kuti muvarwire nyaya yavo havasiro vanoirwa inorwiwa nemi. Ndizvozvo chaizvo. Chinhu chandinokumbira kuva zukuru vangu ndechekuti randinenge ndakanda haripodzi, rinoda kuteedzera. Akariteedzera rese randinenge ndakanda ndataura ngari gamuchire rinomunakira. Tinotenda. Rimwe randandida kutaura nderokuti mhomho yeZimbabwe vari kundinzwa ngavasununguke kutsika mudare ratateguru. Vanoda kumutsirwa, vane rwara nematambudziko avanoti atadzirirwa muzvipatara ngavatsike mudare ratateguru vacheme navo matambudziko iwawo akwanise kutakurwa na tateguru. Vasinawo misha ngavauye vabatsirwewo na tateguru zviva nakirewo. Naika. Pane pamataura kuti vanoda kumutsirwa, pajekese ipapa muri kurevei kana muchiti vanoda kumutsirwa? Rakafanana nedare revazukuru vangu kuti vakabvutirwa zvechokwadi, vakabvutirwa mitumbi miviri. Kureva kuti imhuri yakaparara zvisina tsananguro. Nguva yaMwari isati yakwana. Chivanhu chakashanda kunorova ngoro kuti iparadze mutumbu. Saka nauyoyo ndinenge ndakutaura nomufi, ndichitaura naye, ndichipindurana naye, ndichimutaura kuti iwewe izvezvi chirurama kune munhu akabata gwenziri rakaita kuti iwewe uende kuna nyakurova, ndiye wandinopfumbatisa gwenziroro. Wonongedza munhu iyeyu akaita basa irori. Saka gwenzi ratateguru harikute ipapo. Haripodze. Aiwa tinotenda tateguru. Aiwa tapanzwisisa. Ndandati mupajekese ipapo kuitira kuti vazukuru venyu vari muno nevari kuona vagone kunzwisisa kuti munorevei kana muchiti muri kumutsirwa, nekuti kune vazhinjiwo vari kunzoko ndabva ndabvunzawo. Kune vamwe sevava vauya vasingazivi kuti muroyi wavo ndiani. Kune vamwewo zvekare vane hama dzavo dziri kupondwa. Kana dzapondwa vanongonoviga vasingazivi kuti ndiani akaponda hama dzavo, nyaya yobva yarova. Vanhu vakadaro ivavo vanobatsirika sei? Pakanaka muzukuru wangu, ndinotenda rawareva rakanaka. Vanhu ivavo vanofanirwa kuti vasangane na tateguru, nokuti icho chinonzi munhu chinhu chakakosha. Ndo chatakadzokera isu kuna nyakurova kuti tikwanise kutakura matambudziko api iwaya. Ivo tateguru vanokwanisa kuratidza munhu kuti uona hama yako yakadyiwa naningi. Girazi ravo rinokwanisa kuona zvese zvakaitika, kupunzwa kwakaitwa munhu tateguru vanokuona. Uyezve pane vamwe vane mhuri dzavasiri kuziva dzakanyangarika vanouyawo chema pagirazi ratateguru vazive kuti mhuri idzodzo dziri kurarama here kana kuti hadzisi kurarama. Vanozviona futi pagirazi ratateguru. Tinotenda. Aiwa tinotenda tateguru. Aiwa tinotenda, batsirai mhuri dzenyu dziri muno
nedziri munharaunda yeZimbabwe vari muno munyika nevari kunze kwenyika. Aiwa tinotenda, batsirai mhuri yenyu sekuru. Pakanaka. Tinotenda. Kwandiri hangu handisina mubvunzo. Hameno kana muchine zvamuda kutaura kuvazukuru venyu vatinavo muno apa. Kuvazukuru vangu mukuedza kwekunze ndinofunga rinovanakira negwenzi randiri kuti ndivapfumbatise izvezvi mangwana achapupura raanenge achinzwa ari mudare rateteguru. Iri handisi kuripa nguva iyi. Naika aiwa ngazidzorerwe ngazvidaro tateguru maita basa. Yamudai vazukuru venyu vadai makore 4 ese aya munhu achingokosora achingodzipwa zvisinganzwisisiki. Aiwa vaiyamurei tateguru. Tatenda. Ngavasunungurwe vazukuru vangu. Aiwa tinotenda. Mudare ravo zvakanaka makwenzi avo. Tinotenda zvakanaka.